Eh? Baba. Anzinde kukanisa mboga ndimba. Mwana wangu akatiswa na kutawewe. Ari mwana wangu wewe. Sivora akashaka munati. Akashanda rese. Ndakumafuja. Mwana azindiwa tapameni. Ndechera. Asatadzingwa pameni mwana wakauya kunokumbira kunoti mwana ambosununguka ari kubva kwedu. Kushwa. Mwana Ariwo. uya kuno mwana? Wawe unokumbira mwana asunungukire kufwada sawa. Tandira mwana. Mwana wakaro. Mwana wake. Mwana wakaro. Uyu wae. Ndiye mwana wako. Ndiye mwana wangu. Mwana Mwana anapata sana. ashezeka mfumo. Mwana sunungukira, mwana uya nokuruga unono sunungukira kumba. Ateto mkwata wambo wakalipisa kuti wafuya nemareskati. Sezvo mwana aita kuti. Ateto kutsana wembisa wakuya nemareskati, mareskati anakuiona hawo. Zvikuwa mwana aiti parutivi. Ndakanotemba huni kwanda vanonoshandira kamari kuti mukuwasha mari idzi. Chienda nemudzimai wako kumadzira munono kwazvesikani. Ukuwasha akanonoti kune kwandiri nebisa ratete. Ndikuda kuenda konokuda kokuti ndine basa. Amai ngawaperekedzana nomudzimai zvishua adzimai vanga vaperekedzana nomwana wangu kuenda kumadzira kusikani. Vaenda kumadzira kusikani. Mwana adzingwa nepamiri. Mwana wakuchienda kuna atete mukomana. Mwana dzadzingwa nepamiri kotoita sei atete mukomana wakasvisa $100. Stomozire mudziwa $100 yakashanda kuchibva kumba mapiwa $100 vakazvishandisa $50 nokuti $50 zvishwa mhuri yakashandisa $50 kubva kwedu kwati uri kuuya kumadziva haya nemotokari $20. kanga tisina kumira mwana akasununguka asi patakazowana mari takazera mama masungire zvakafamba zvakanaka takaveika mwedzi kana mwana asununguka anozwadoka takatuma dokuperera Apakura itaka apura itaka auda tupe saka wakusefu. chinda inotsada Saka zvinoda kutaura senta kuwandia. Mwana wakakubira. mwana vadai vakarambira Alright. Yo ya. Mungu ndio mshirika. Anzina na gate mchikuda. Eh? Anza kwanza kadi Baba. Anzinde kukanisa mboga ndimba. Okay, bada ndio. Goma papo. Anza uga kumbai wewe. Kingi. Ni amsote watu share hilo. Alright. Mchira. Ma upimeso. Bachuri. You are bachuri. Ni amsote kwa. Nice. Mwenye ndio. muda wewe Afuga kutoa mpango wako ndio kuona. Sasa amsote kwa.